Good morning, my sweethearts. How are you this morning, guys? I'm going to ask that you get in Botora, Nya Guhwa. Nya Guhwa. Nya Runyeyo. Guys, toda kutora chokwa di reality chache of life pa upenyu. Hakuna muna singa iti makuwa. Ende hakuna muna singa nyei. Kana uripo, simuza roko. Toda kumuona. Hakuna muna singa nyei. Ende hakuna muna singa iti Guhwa. Tese tine makuwa. Tese tine tombonyea. But it depends nokuti uri kunyea nani. It depends nokuti Guhwa iri uri kuita nani. Pa uri kuita Guhwa, tarisa munhu uri kuita Guhwa naye kuti uri kuita Guhwa nani. Guhwa ringoitwi pese pese, guys. Kune munin'ina wakonto zvatoti munin'ina wangu ndikataura naye chinhu ichi tichinyaya mai vepa next door. Ari kutonoudzawo shamwari yake kana tatonoudza mai vepa next door ivavo. Handiti maona. Saka mwana wamai vako cheche Guhwa chari anogona anotorema, kune anoremerwa. Chifuva ichi chinoita kuremerwa nekutakura nyaya anenge anzwa. Ingati iwewo muridzi waro unenge watadza kutakura Guhwa kuti urichengetedze pachezvako iwewe. Wobva waripo umwe munhu kuchishaya neumwe munhu takuchengetedze. Guys, ukana watongotaura chinhu chipa umwe munhu, handibona, itoziva kuti 90% is guaranteed kuti chinobuda. Munhu wokutaura naye pamunoita makuhwa, patinoita makuhwa apa. Guys, ngatidzidzei vanhu kuisa nawo makuhwa. Nokuti iko zvinezvi time yakurarama it's very hard kuti wo trust ani. Handimona. Guhwa haringorevi kunyeya umwe munhu chete. Handika inogona kuve nyaya yako chaiyo yari kuda kuzama kudza umwe munhu. Handika nokuti ukaudza umwe munhu nyaya yako kana tokoti secret yako, pari kunoudza umwe munhu rakutoenda ratove Guhwa. Handi muri kuona ratove Guhwa. Saka zvine kuti chinonzi Guhwa chinhu chokuti you are only talking about kunyaya somebody else. No, rinogona kuve nyaya yako chese my own. Shamwari ndoda kumbokudza tinozati chi ndakambobvisa nhumbuona ndiri grade 7 ndikazodai, but you know it's my secret. Handiona munhu wauri kuudza paachanoudza umwe munhu ratove Guhwa. Saka guys, pamunotaura zvinhu, pamunoita zvinhu zvokuti whether uri kunyeya munhu kana kuti uri kuita sei, just know, tarisa, check around kuti munotaura naye munhu akaita sei. Vanhu mazuva ano zvipfuva izvi zvinoremerwa. Vanhu vanoremerwa nezvipfuva. Hakuna chinhu chakuti anochengeta kudai so. Kozoita vave kuti guys, taura zvekwamwari chaiko chaiko guys. Nyaya yekuti unorekodha, unondirekodha tichitaura newe, I don't think it's cool. Nokuti zvazvinoita ndezvekudai so. Wato besides kuti wandirekodha ini, vamwe vese vachazonzwa zvawaburitsa recording yangu yandaitaura newe. Kureva kuti mangwana hakuna munhu ane dzakakwana chaya padhuze newe. Wavharisa. Hakuna munhu anenge ane dzakakwana chako charamba chidzoka mudhuze newe kuti ndakunotaura because anotoziva kuti hausi munhu ari right. Chifuva chako chakabooka chine maburi chinobvinza. Chinofamba chiburitsa zvinhu. Handiti maona. Tese zvedu imistake inenge ichiitika paupenyu. But hakuna munhu chero vapresident chaivatobogara pasi vachitonyanya nemukadzi wavo kuti nai miko ningi mamumona sei, ko ningi uyo vanotonyaya. Handiti mazvona zvinotonyewa. Nyaya nevana vako guys, mumba mako. Zvokufamba uchitaura nevanhu izvi unorekodwa. Ende kana warekodwa vanhu vanoburitsa. Vanhu vaburitsa nokuti zvifuva zvavo zvinenge zvine maburi. Zvifuva zvavo zvinenge zvichiremerwa. Havakwanisi kuchengeta. Handimaona zvinhu. Havakwanisi. Saka know who to talk to before you just go to any Jack and Jill. Uchinotaura nyaya yako, ziva munhu wokutaura naye. Umwe unenge uchitori nemunhu uchichiti pamwe friend yangu. Friend yako iyi inenge ichitoriwo nemunhu ainenge ichiti ndiyo friend yangu, iwe hausi friend yako. Wakunoudza anoburitsa nokuti you are not a friend. Anotoriwo newaari kuti ndiyo friend yake zvichienda icheni. Handimaona. Saka zvinotobuda. Handimaona. So, nangoti tiwonzane panyaya yemakuhwa, panyaya yekunyeya. Kuti vedwe, pamunenge uchinyeya, patinenge tichita makuhwa, baba tarisa munhu wokuita makuhwa naye ndeupi. Tarisa munhu, kune vanhu vokuti right now unofana kutotya. Ukamuona even anoka padoor pako kuseni. Mai unotovaziva mai vepa penyu wokuti vakatonoka demand to likai one vepaskimisana. Ukaona watongonoka pamba pako chete, utoziva kuti ndototi avapo. Kana kuti unotovhara muromo chero chinzi newe unoremegwawo because magigi edu anosiyana. Hanti kuno mani 10 gigi, kuno mani 8 gigi, kuno mani 5, kuno mani 4 gigi, kuno mani megabytes chaiko. Hanimona anosiyana. Kubva wangodzama kuvhara gaba rako nokuti utoziva kuti munhu haana kumira zvakanaka.
auya kuzotora guwa kuti aendese to the next person. Vharai vediwe. Even niyo nyaya yekumuseri nyaya yekumatitinotono pamafoni tichitaura siyai guys nokuti it's no longer safe. Unorekodwa. Warekodwa zvoburitswa kunzwe wakuita zvatoipa zvimwe zvachona chamunofanira kuziva kuti zvokuti sometimes paupenyu guys azvireve kuti kana takambonetsana hatifanira kuregererana. Anti takambonetsana kudhara but there come a point yekuti unoziva kuti what am I doing? Handiwana ndosvika kupi? Handiwana mhosva yangu kandidhei chitakagwa zvakatopfuura saka can we not move on? We are supposed to move on guys. Handi maona so panyaya yeguwa please chekai kuti munhu wakuita naye guwa ndiani antika ende munhu wakunyaya naye ndiani. Kuna na mantulikai 1 vekumaraini kwenyu, mantulikai 1 vemuchechi vanotozikamwa kuti chindege chinofambisa transport inofambisa nyaya. Handi maona so hameno guys muve nezuva rakanaka. Video ndenyu panomba madiaries moswera bo.